ZANU-PF imposter Sengezo Tshabangu ochibvara mutungamiri weopposition vanozonyichamisa panze nokuda kwokuti pakangozviita mutungamiri aiwa kandi mukuru weopposition parliament ava vatozivhurira gap aiwa nevanhu veZANU-PF kuti akwanise kuwana funding yebato reCCC ravari vanozonyichamisa. Sanapinda mashoko abuda toga muzara nhasi kuti bva wasubscribe like kuti on the bell icon. Ndoti panyengo pachinze Sengezo Tshabangu is set to receive the opposition citizen coalition for change CCC party's share of the government funds allocated under the Political Parties Finance Act. This comes after Tshabangu appointed himself as the leader of the opposition in parliament last week. In an interview with the Zand Mail, Legal and Parliamentary Affairs Minister Ziyambi said disbursement of the funds will be made soon. He said political parties that receive at least 5% of the total votes cast in the general elections qualify for the state funding. This means that only ZANU-PF and the CCC qualify to receive a share of the funding in terms of the Political Parties Finance Act. Ndo mashuka anoyestara vachiti aiwa ZANU-PF ne-CCC ndoyoga inongoqualify kuti iwane this funding. Zvatongobuda pachena kuti aiwa vakatongopusha kuti ngoti Sengezo Tshabangu aiwa aingowana political funding pamwechete neZANU-PF iye agara zvake arimo muZANU-PF ari ZANU-PF imposter. Muri Zimbabwe chinotudzai munori kudii pamusoro pechitiko ichi. Aiwa pinai comment section medu musangano subscribe kulike chinotina on the bell icon.